Petera Ipapo, ora. Petera Aduk Studios, Maki Wacho, Mawani, boys, Mawani. D-Town's finest. Copa Ambassador. Yes, I Aduk Studios. Iwewe mahora papengwa Diana ni mahora Maki Wacho. Seda uri musaladi kana uri geva uri mani spenda kana unoseva ambasada nakamirira wageto kunge gweta ati waste time tuchisiya tachipeta saka 1 2 3 tuchipetera ipapo mashizha vari kupetera ipapo smati racho ndakapetera ipapo haundizivi uchandiketera ipapo long story short chingoipetera ipapo mashizha vari kupetera ipapo long sleeve ndakaipetera ipapo haundizivi uchandiketera ipapo mwana wacha nezvivindi zvekwa Escobar ukangotenga chocolate coffee maba anokupinza nepawindow pana bagla bar kusvika uchibvisa wega my bra masisa ekugeto anetsa nekutizira hatichaziva kutama masteps mwana akanaka asi takamutipira izvozvi iyi akarohwa nehips doro ripi mimira mukuzvidirira aroda televisheni yepips zvindi zvekuisa skanyi mumakeks kuti love yiku ana age pamatext ndipakona hangu ndichizuma matengi asisetimu rechingoro parengi mabhebha damface anovapa mari everyday saka bhebhi reu singashande mubhengi saka 1 2 3 tuchipetera ipapo mashizha vari kupetera ipapo smati racho ndakapetera ipapo haundizivi uchandipetera ipapo long story short chingoipetera ipapo mashizha vari kupetera ipapo long sleeve ndakaipetera ipapo haundizivi uchandiketera ipapo madhora ndakamapetera muwallet muwardrobe ndakapetera magameni mafeelings ndakapetera mugomba saka handina bei ari kareni malift tiri kupeta vamablowa kunge trumpet sakwanakwana kana usiri pabudget bvudzi rangu rinokamiwa neraketi jimu yedu kungosomodza mabhaketi ukanetsa tokusiya takupeta bhegi jii ndakamechesa nesweti kuziya kunyepedzera kuteta ndine manhamba saka akomileta saka 1 2 3 tuchipetera ipapo mashizha vari kupetera ipapo smati racho ndakapetera ipapo haundizivi uchandiketera ipapo long story short chingoipetera ipapo mashizha vari kupetera ipapo ilong sleeve ndakaipetera ipapo haundizivi uchandiketera ipapo chandiketera ipapo vakuipetera ipapo haundizivi uchandiketera ipapo mahora Maki Wacho.